Education uyu ainzi prime minister of education achiri vamutumbuka tichiri vaduku school vainzi vamutumbuka. Mabhuku aive akadai so waiti ukaipiwa mabhuku akadai so kunoku kuchibata so ukarinhuhwidza bhuku rechinhuhwa dzidzo yainhuhwirira wainhuhwirira mabhuku so ekunyorera taipiwa mahara ende choko dzaive dzakareba dzichigurika so ticha takabvuna chokuti pwa wainzwa mari maoko aticha so mazuva iwayo guys waiti please teacher may I go to the toilet ticha vakati yes unonzwa senge wapiwa mari unoza mazuva iwayo ticha vainhuhwirira maticha ainhuhwirira dzimwe perfume dzandisangambodziriko here mazuva ano waidarika pedo naticha achinhuhwirira kusara kwevaibhema avo folda vamwe vai I want to tell you this guys mabhuku so waiti ukadai wainzwa kunhuhwirira bhuku dai kunhuhwirira vanhu vezhara vainzi vanobikirwa maheu kuchikoro wainzi mutandiza ipapo ndo paizonetsa bcause vaibika nemvura isina kubhoiliwa bhiliyaziya vanhu vaiweta ropa vanhu vaiweta ropa I remember kumisha uko aibikirwa mudhiramu ikada zvaikuita rust dhiramu iroro kutoilet diarrhea health and safety yaimboleka at times but chikoro chaive chikoro atikurohwa kurohwa mana maticha airovako mana